Uchimbobereka izvi? Bereka mai vange varipo. Zvibasa rei kumubereka mbuya ibhaipo simbi mukwara simbi. Ndaidzarirai kuti kuberesei mwana uyu. Yauberekwa namai vako baba kwewo. Berekai. Nyararamemo, nyararamemo, berekawo, uchiboni kudai. Berekawo chana chenyu. Wozviona baba abereka mwana, wasei mai vanhasi. Wasei. Wamuda kusunga mutesi kusunga. Ndemosunga mumwe wenyu. Sungai. Vanomboshande vakabata ikire baba. Yo. Nyesa kusungai. Sungisai. Musungisai here maikira. Sungai kuti kuzasi kun mbozvihwawo kuti iwe unoita kuti mudzimai vavai vanhu vatatu vandoberekawo sei vachisunga zasi uku futi. Kwiridzirai first. Dzikisai t-shirt kumashure. Muchibata mwana. Chibatai mwana usadonha. Chisungai zasi kungosungai. Basi marisa kusunga kai. Sungai. Tingatoita mashura kutoti pani pamucha pongota munhu mumwe unobereka mwana. Next round ndimbuya munofana kubereka. Tiri pano. Zvakanaka waniswa. Zvotendwa. Taridzai uone zvoni. Nyararamemo. Yai. Paida mbereko. Ndoya maitoda baba Ruva. Nandi zvikunzwa munhu wakandiswa zviya ndezvekare zviya. Kundiswa ndezvekare zvo. Muriga kubereka mwana kuti munhu wakaita sei. Sungei. Zvobuda izvozvo. Kuita munhu wakungozvarisa musingaberekiwo. Ngozvihwaiwo. Nandi. Mumbozvinzwawo. Mukasa kuda shafu pachest maker. Shafu. Pachest chaipo. Nyangwe padava tiri kokoko. Taigona kutoti nyangwe ng'ombe ikatoti pauhwa papo kazhinji ndindaibuda ndichitodzichina kutodzisira kana kure. Vamwe vanhu vakangovata varimo mudzimba vangovata. Kana kutoti ikavhomogwa nyangwe ungava buhwa nyangwe pamba pavo vanogona kusatohwa. Ndini nichitobuda nchiinda nadzo ndinodzisira kana kure. Ndodzokazve vokutina. Ndodzokazve nchitina. Asi kazhinji vangoita kana ruviri kana rutatu. Ivo ndo panodi pavanobudapo totinavo vondibatsira kutina kuti dzinde kure. Asi kazhinji ndinde nchibuda kazhinji. Kana nchikuvara pamwe ndogona ngokuvara ndirini. Nototi madeko pakafamba pana matsimba ebeira. Ndakambotofamba apo ndikatosvikapo. Ndikaona ngogumira apo nokudzokera. Ukadi. Berero ndangoriwa ungadi. Sajira rangu riya ndaireva rodiwa. Riya rodiwa zvichikwa. Zviri sei guys. Oh my goodness. Nasi tine chimwe chirongwa chekuti vanhu vazhinji vanga vasingafungi kuti pamwe ndo zvichaitika kana kuti ndo yanga iri request yevanhu vazhinji. Asizve vanhu pavaiita request iyi ndaiti aiwa hazvina kushata nerequest iyi yamuri kuita. Asizve panodiwa chelete kana mashere nekuti mugodhi unge uchidhigwa uchidzika pasi. Ndo mhinduro yandaipa vanhu vazhinji nemhaka yekuti ukaita suggestion yekuti hanzi panofanira kunge pane mugodhi naMwari kuda tiri kuri vanhema. Muri kuti panofanira kunge pane mugodhi asi uchachera ndiani? Uchavakira ndiani? Uchabhadhara munhu wekuti ange achivaka mugodhi ndiani? Zvitina zvacho zvichatengwa nani? Semende yekuti mugodhi uvakirwe uchatengwa nani? Simbi dzamunoona pasi apa nhasi idzi zitengwa nani? Zvose izvozvo vanhu vanga vasingazvitarisi kana kuti vanga vachava nezvazvo. Zvinhu zvese zvechida kuti mari chese inge ichibuda izvi zvamunoona apa. Saka zvisinei pane munhu wekutanga anotori muHarare wakandibata akati Sharon, ndoona sokuti project yako yakuda kupera ende unogona ngova kubva ipapo izvozvi. Zvino anotorashwa nekuti amona tisuroko toyeja topera. Toyejapera midziyo iyi vanhu vaseta toseta kupinza mupa. Zvokuti ngadei pasina izvozvo zvokuti munhu wakazondikumbirisa. Murume endoda kumutenda uri kuHarare akati Sharon ndokumbiriswa nezita raJesu. Usabva pamba ipapo pasina kucherwa mugodhi. Izvozvi ndoda kutoenda paBucks. Ndodi ndikupe kuti pange pane mashereni ekuchera 3 meters. Asi ndikashanda towedzera mamwe mameters.
murume da kumutende ngatimbomutende zvakudai izvozvi ndakatobva ndingadai ndakatora pasi ndakatoti hati zvigai nditi sei ndindi mubereke zvinasi muregere zvekubeka uchimbobereka izvi bereka mai vange varipo zvebasa rei kumubereka mbuya ibhaipo simbi mukwara simbi ndaitarirayo kuti kuberesei mwana uyu yauberekwa namai vako baba vakwewo berekai Nyaramemo, nyaramemo, berekawo chioni dai berekawo chana chenyu wozviona baba abereka mwana wasei mai vanhasi wasei wamuda kusunga mutasi kusunga ndemosunga mumwe wenyu sungai panomboshande wakabata ikire baba uya Nyesakusungai. Sungisai. Musungisa here maikira. Sungai kuti kuzasi kuti mbozvihwawo kuti iwe unoita kuti mudzimai wavai vanhu vatatu vandoberekawo sei vachisunga zasuku futi. Kuridzirai first. Dzikisai t-shirt kumashure. Muchibata mwana. Chibatai mwana usadonha. Chisungai zasi kungosungai. Basi marisa kusunga ke. Ngai. Tingatoita mashura kutoti pani pamucha pongota munhu mumwe unobereka mwana. Next round ndimbuya mofana kubereka. Tiri pano. Zvakanaka wanisha. Zvotendwa. Taridzai uya uone zvoni. Nyaramemo. Nyaramemo. Yai. Paida mbereko ndoya maitoda baba Ruva. Zvikunzwa munhu wakandiswa zviya ndezvekare zviya kundiswa ndezvekarezvo. Muriga kubereka mwana kuti munhu wakaita sei. Sungei zvobuda izvozvo kuita munhu wakungozvarisa musingaberekiwo ngozvibhaiwo ndi mumbozvinzwawo mukasabuda shafu pachest maikira shafu pachest chaipo hauchemi wani zvakangonakawo nyaramema muchajera kuzodonesa mai Ruva mohwa sei kuti muri muwabereka mwana simpewo zvokwadi andowakufara chaizvo kuti chi kuti vabereka vakambobereka here vanga vasati hanzi nekuda kwei vangoisa pafudzi apo pafudzi hanzi ndo panisi panoita sei ndo panobereka ndo panobereka imoti kuti ibai aizwa mazimba zvokwadi hamwari vakanaka zvirusingaiti ishuka apa makachena nayo uniform yenyu mbuya mawase kuti mwana wenyu wabereka muzukuru andokufara kusununguka kuti mai Ruva vombosorora saka tichiri ipapo nenyaya yatachitenda kuti munhu wakati mugoti ngaunge uripo ndosaka kuti maziva angu anga achiwedzera ndiri pano otherwise dai pasina zvitakutotaura kuti weekend yatakatasana nayo iyi kana kuti yatiri iyo iyi ingadete kutora takutorwa pasi saka zvava kuti madhezi edu awedzera uyezve zvatipa opportunity kana kuti chance yekuti tinge tichizoronga kuti tinde nemabhethi kunotoresa vanhu ava mabhethi vana baba Ruva nevana ava munoona vaviri kuti vandotora mabhethi tsamba takatopuwa nasabhuku kare saka next chandakuita ndechekuti ndinge titaura nakansera tihwisira kuti tosangana chingani vange vachitibatsira kuti tinge tichitoresa vanhu ava mabhethi nezvitupa ndo urongwa hwatakaronga kunoku I think it was the last stage yangu yandaenda kutarisa nezvayo from there takuronga zvokuti tinde zvemberengwa wase muri kuenda kumbereka here mai Ruva ukambonoona mai nababa variko kuna mai baba vakashaika baba amazivi alright zvakanaka tachasa next week kuti
tinge tichindoshanyako. Toda kutenda vetiwo vari kutibatsira kuseri kuzvokwadi in terms of zvimwe zvinhu zvokutevedzerawo maprotocols vekutiwo vari kundibatsira kuti no step ita so or next step vasati vaita izvozvo ngavange vatanga vaita so and one date nekuti kunoku tiri pedo nekumberengwa. Saka ndinofunga toita kumuka kuma 4 am tamuka kuma 4 am ndodzokawo same day tovasiya pano kuti tavasubmit. From there ndomboendawo kundozorora vanhu vaMwari tozozviona pachikambi chinotevera kuti asi ndichange ndichiita regular check panapa kuti pakamira sei because pano handi kureva nhema panotoda zvembabvu ine mere kubarwa panobada zvembabvu makuseni ega ega tinotomusana pano kudai pane pachitomuswana ndofunga vanhu vese kutoziva voice rangu toza kuti munoita ikoko makwenzi munhu wese samaona makwenzi aya tine tichipurana tichimanyisana tesei gardening yeduwo toda kuti inge ichisevapo ndofunga saka pavanenge vachicherawo mugodhi wavo uyu indine chimira nekuti pange pachitoiswa sighting yegarden ndoda kusiya zvese zvavapo nekudhiga mubhedha ndoda kusiya zvavapo zvese ndichadzoka imhuri ndo yandichange ndichingopota ndichitipesa ndikuya kumusha ndotanga namboya pa nditombesa zvimavhidhiyo zvedu 3-4 ndoenda 3-4 ndoenda ndichiwa kuti zvifamba sei uyezve umwe wari yangu yaiitagwa nevanhu vakanga vachiona asi ndovasandaziva kuti chapafambisa sei panapa zvishuwa pandoda munhu wechirume ende nekuti mbudzi chaidzo dzakambovhiringidza vanhu saka handizozi kuti vanhu vakasara vega vana mai Ruva bosi mai Ruva vanotaka kudheregwa nevana vaviri ava vanozozvigona here kati havazozvigoni ndo pane stress yangu right now nandikurevera nhema kubasa vanhu vese vati ngavaende yes basa vakarikwana kuita sei asi manje stress yangu iri pakuti zvinhu zvepanapa zvichasara zvimenteniwa nani mai Ruva havazvigoni zvese mai Ruva mbozosara muchizvigona here kombudzi mofudza kodzikatiza muchaita sei ipo dzakamanya nerodhi muchadii hamungekwanisi moga saka handisati ndaziva tichaona kuti patinopedza vhiki rinotevera iri zvichange zvichifamba sei because even kuvharira zvinhu zvacho zvoda baba Ruva kuita follow up yacho zvoda baba Ruva saka tichaita plan tatichaita sei kana zvekubasa zvarambisisa vanhu we zvekubasa zvarambisisa kuda handiziviwo nekuda kwaMwari Mwari uyu ka ndiye uchatiudza kuti what's the way forward pari kutoda munhu wechirume ende sekuru havasi kunzwa zvakanaka vakaita mota apa handizoti vanozokona kufudza here idzi mbudzi uye zvinangambofungwa kuti kana mpaka yamba vaida kubayekera vanozokwanisa kubuda vachimanya vachidzingisa here mbudzi idzi kana kuti vanongobigwa vakangovata zvimwewo zvandaifunga izvo handizivi baba Ruva moti kudi kuda moda kuenda kubasa kubasa chokwadi basa ndaenda kuinda padeti kana vakambotonangira kazhinji kana chikangoti havabudi kazhinji indinogona buda nyangwe pataiva tiri kokoko taigona kutoti nyangwe ng'ombe ikatoti pauhwapa kazhinji ndindaibuda tichitodzitina kutodzisiyira kana kure vamwe vanhu vakangovata varimo mudzimba vangovata kana kutoti ikavhomogwa nyangwe ungava buhwa nyangwe pamba pavo vanogona kusatohwa ndinini chitobuda nchiinda nadzo ndinodzisiya kana kure ndodzokazve vokutina ndodzokazve nchitina asi kazhinji vangoita kana ruviri kana rutatu ivo ndo panoi pavanobudapo totinavo vondibatsira kutina kuti dzinde kure asi kazhinji zhinji ndinde nchibuda kazhinji kana nchikuvara pamwe ndogona ngokuvara ndirini nototi madeko pakafamba pana matsimba ebeira rakambotofamba apo ndikatosvikapo ndikaona ngogumira apa panokudzokera ukadi berero ndangoriwa ungadi sajiraro rangu riya ndaireva rodiwa riya rodiwa zvechikwadisi wozviona handisi kukushandisa vanhu kana jiraho rodiwa siya noti pakambotosvika beri madeko handiva vanhu unoziva kuti zvandiri kuita pano pari kushandwa vanhu musataita zvekuseka kudai pano pari kushandwa pano pari kutsamwa pano pari kusekwa ini ndenge chidanzira kuti tondikiya munhu ngaasimuke aite basa panhu panake ndo zvandie chidanzira izvo ndiri ikoko kugedhu ndotanga danzira ndichidhiraivha kombi munoitei isadza zvera musora muchidyairo Mwari we saka ipapapa ndoda kuita tekiteki yekuti jira hororosi panapa ndoda kusiya pane oda
muona manje hakusi kuti nenuwo ndakuda kuramba ndichingogara muno machivaiwa asi kutoti ndakatonaona kuti ndikasatobatana nevanhu kwiyo pano nekuti baba vavo vanenge vawandikwa vari vega ndobatsana nekusaidi vanhu ndoti ngatitei kachikosa ukuiwa matata tokuiwa matata jirauro ndo next uko kwesika ngola zvikwenzi zvose izvi zvirobva zvose zvida ndakatoona handidi kuzviona moona manje ndo zviripo asi hatidzokere kunyaya yemugodhi mugodhi uya tapuwa 3 meters uye nechikafu nemunhu munhu wani wakabva atipa nechikafu chekuti tibikire vanhu vachinge vachichira mugodhi because isusu basa redu tatatongota almost done rese tatapedza zvedu mugodhi wakazongouya wambasira tichiri ipapo totaasa nhau yekuti vamwe vanhu vanonditextra achiti saka vana mai vavoga ndo vakawana nyasha muno muzimbabwe yose here chibvaipo muinde kune vamwe vanhu kumaprovinsi yakakura kuna nabhinga kuna naekera ndochiti nai jesu musiki wedenga nzvimbo dzose dzavanotaura takambodzigara kuna nachipinge takagara 4 months kubhinga takakuinda saka izvozvo ndezvimwe zvinhu zvokuti kana musati manyatsa kuziva mombotanga maita nguva yekuti mombotasasure takamboenda kunogara kupi nekupi uye ini ndinobva panzvimbo kana ndapedza seipapapa takaita 1 month tari madays mamwe ka takuda kutopedza torova basa hazviri kutoda kugara pano vanhu wei hazvirevi kuti mai ruwana baba ruwando vega vakawana chi favor vamwe vanhu vakadziwana favor asi kuti pamwe panguva iyo mamusati motitevera paiwana vamwe favor tichigara ma4 months ma2 months tiri kune dzimwe nzvimbo mupeyekera tambise zvadero